Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kukushingamidze kwatiri kuita pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagushi akukutendai netsiguresa muri kutipa tukona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare muzora nhasi tauya kunzvimbo yemadziva kune mudzimai watakataura naye mwedzi yapfuura iyo yamai Malcolm tikatanga kutaura navo kudarira Chief Nyamaropa tikazofamba zvakare tikataura navo chisanangurira matambudziko avaisangana navo kana kuti matambudziko avaigara navo mumba kuti murume akavazadza chirwere aitomwira mapiritsi acho kuofisi vazhinji munobva marangarira nyaya iyi mukadzi uyu chainyokumbira ndechekuti aiwa inini pandiri kugara naamwene pamba pacho vamwene vangu nokuti vauzorara nini mukicheni mandinge ndiri pamwe chete natezvara chandiri kudawo ndepangu pekuti ndigare ndikwanise kuchengeta mwana nhasi tadzoka matakatogara muno ndiwo mumba mamai Malcolm makavabatsira kuti vakwanisewo kuvaka rega tinzwe kubva kuna mai Malcolm kuti iko zvino vari kunzwa sei vamwe vanobva vati vava landlord mai Malcolm makadi tiripo zvedu makadiwo aiwa ndiri kuona kuti kana matama adzokedzana aiwa kana nini ndiri kunzwa kufara ende kana mwiri wangu ndinyatsonzwa kuti asi ndinotodarika kusimba apa because handisati ndambosimbawo zvakadai so sinzi anombodaro ini ndikutoonaka kuti kungobva kwatakaita uku ndatodzoka matama ani matotombokudarikire ndatoshaya kuti ndimai Malcolm here kana kuti ndiani zvinhu zvacho ndikutombosheya kuti zviri kumbofamba sei because ndikutosheya kuti ndinotosimbawo kudai ndiri kungonzwawo fara ende ndiri kuda kutenda kumunhu wese akaisa ruoko rwake kuti ndive zvandiri nhasi ende ndakadzidza ndikaziva kuti ndine dzimwe hama dzangu dzandinadzo dziri munyika umu dzinondida dzinoda kuti ndirarame dzinoda kuti ndigare nchifara ndive nemufaro wandinawo nhasi ende vamwe vachiripo vachiri kuramba vachitaura neni vachindibatsirawo vamwe nemaadvice chaiyo magariro anoitwa pamba ndiri kunzwa kufara nepamba pangu ndinotombomuka nchingotenderera nyangwe ndisina zvandiri kuita so ndichingosmaila nchingoti but Mwari makanaka andinomboziva kuti muchiri kundida zvakadai so patikapedza kutaura nemai ngoti ndine mari yandakasungirira handisati ndafunga kuti ndotenga madhoo here ndotenga zvidhina here zvakazofamba sei kuti tizosvika kuti aiwa nhasi tiri kutoitira interview takagara mumba mamai Malcolm mari yandakaramba ndakaisungirira stendiyo ino yakatombozotanga futi kunetsa because vanhu vanga vasiri kutoda kuti ndivakire ipapo vanga vatone stendi dzavo dzavaitoda kuti ndiende saka chimwe chinhu ndoda kutenda Chief vakaramba vakamira neni kusvikira vakaignora zvese zvaitaurwa nevanhu ndikadzokera futi kwaChief stendi iyoyo yanetsa ndichingobva kwaChief musi wandakangobva kwaChief handinozomboita zvekunonokera ndakatobvako ndofunga zvekumaskati mazuva rodoka kwachona ndakatosvika pamba pana amwene wangu zvekuma past 9 past 10 usiku ndatoenda kutonotsvaka zvidhina chichi ndatoona kuti zvinhu zvaredere mangwana makuseni zvekuma 4 bhiridha wangu achiuya imba yakavakwa 2 days kubva pasi apa pafloor kutochera foundation nekutosumudza mudhuri yakavakwa 2 days chakatozongononoka mapangu ayo nekuti anodawo mbotonzaomi ndo zvakatongozononoka chete ndobva tatokwanisa kutotengawo masimende kuti imba ivakwe uswa nchitochekawo zvichifamba zvakadaro umwe ndakazotengawo but umwe ndakacheka ndega kusvikira kuti ndizotengawo madhoo handaitoti bhiridha chivaka ndotombomusiya ndombomhanya kundotenga ndombodzoka pamwe dhakaboy wangu wavo ainonoka because bhiridha ainzwisisa situation yangu aigona kutoya zvekuma past 4 maxen but dhakaboy aigona kuzosvika na 10 vanhu vakutomwa ti saka ndaitombomhanya nefoshora kuti zvinhu zvifamba motomboita ndimi dhakaboy wacho ndozvigona kuti imba ipere chido chiri chekuti dai ndagara pai ndagarawo panzvimbo pangu ndakasununguko ndichifara sezvandiri kuita nhasi aiwa ndiri kufara zvekuti ndiri kunyatsozvinzwisisa ndega kuti ndiniwo here ndinotombozvitswinya sokuti but ndini ndikatomborarara ndikamuka ndinotombonamata ndobvunza kuti but Mwari ndizvimandisarudzira here izvi kusinda ndisinomboteresa zvesese but ndiri kunzwa kufara ndoda kutenda kumhuri yese yeZimbabwe vari kuUK vari kupi vese vakagona kundibatsira kuva zvandiri nhasi kana mwana wangu chaichaema nese paclinic pandoenda pamadziva vamwe vanga vasingachakwanisa kana kutaura nesu ndofunga nekuda kwenhamwe but iye zvezvi ndikakuudzai kuti mafriends achona soka vamwe unotonzwa chitoti nemi uyai kumba kwangu nemi
zvekuti ndotosheya kuti anoti ndiendomba kwake kundoitei munotonzonzi kana pane zvinenge zvanetsa uya kumba kwangu but panguva yandaitambura vamwe vanhu vaitonti ndinonwa zvekuti ukada kuti umutima mukasei waita kunge hamene umwe munhu kana mwana nyangwe tikanzi kumusangano handitobereke mwana ndozowana mwana pakudzoka atowana mashamwari amai atotakura atakura ndotozoita kutsvagwa pakudzoka kuti oyi mwana kana kuti adyei kana kuti aite sei handizozviziya ndinongozotsvaga munhu wandapa mwana unza kuti azotorona ndinge azoda iso kana pamba pangu pachona vanhu unotoita pangu pachona wokutomboti nhai mwari kuinda musi wekutanga imba yapera muchipiwa makii muchivhura dhoo makanzwa sei? zvakandiomera ndakatombowomerwa nazvo kuti sikapamba pandichapagara ndegere ko saka ndichaita sei ndaingonzwa kungova nemufaro so ndaikunotombobva kumba kwana mwene wangu ndamakuseni ndaita basa rangu ndapedza zvinhu zvangu zvese ndaingouya nyangwe pasati paiswa denga ndotomborara kuseri uko ndongorara pamba ndozobva ipapo ndakwendonobika ndobva ndagara zvakanaka but musi wandakada kuti nditame first day zvakandiomera because ana mwene wangu vaigonongobuda havatauri kana kuti vari kuenda ndaitika ndikabudisa zvinhu mumabhegi angu zvese kana kuti maplates waigonongona pasina ana munhu wodzosera ndodzosera saka rimwe dhei ndakangoona kuti inini ndichaswerera ndichingoramba nchida iso kutori kuma4 nchibva ndangototanga kutotakura ndobva ndatouya ndobva ndatotanga kutogara mangwana makuseni ndikatoenda ndikatononokera baba mamukasei zvikanitamuka ndati ndauya kuti ndizokudziya kuti takazotama musipo asi kana pane zvinenge zvatinetsa munotoona tichiita sei tichidzoka baba vakangoti ndobva ndatovati ndichamboenda kukiliniki zvamati mama havapo ndichadzoka ndichivaita sei ndichivaona shuwa ndinozombodzoka ndichivaona handidi kutaura zvinhu zvekunyepa ndiri munhu undobatikana ndakazotoenda nesu rokundovaona ndobva vangotanga vamhuri so hatinotombogarapo kana 20 minutes chibva ndatodzoka hangu mani foni yewhatsapp baba amaukomu haufa canget havasi kubatika havatombotaura nenini wanitombovatsvagewo pamwe kaizvozvo makuti ndaneimba ndingagarere nemwana tiri tukana kuti makuti chirega murume wangu ndingomuregerera iko zvino muri kufunga sei? kumuregerera ndakamuregerera kubva first day rakanditisa but iye zvinoita kuti asanditaudze kana kuti asadzoke anotozviziva ega kuti chii chiri kumunetsa. Ini ndakatomuregerera udhara kana namwene wangu ndikavaregerera udhara handina hangu basa nazvo zvakatopera. Hatombonifonero ina ndimufonero tichazoona kuti hamena kuti zvichafamba sei. Saka iko zvino pane here zvimwe zvinhu zvamungade futi kuti hama dzenyu dziri kunze kwenyika dzimwe dziri munomu dzanga dzichibatsirana nemi zvamungati iko zvino imba ndaanayo ndaakudawo ichi neichi neichi vakasununguka zvakare vangona kuti sei kutambanudza ruoko vokubatsirai? Ndinotenda chekutanga pandiri panapa mvura inonetsa handina mvura ndotochera mvura hachitoti hamunozonyatsozvitarisa kwamunobva kutori tinotoyambuka road kuti unochera mvura kwandochera mvura kure. Saka ndaingokumbirawo kuti kana pane vanokwanisawo vangonibatsirawo kucheresawo kana mugodhi ndionawo kuti ndowanawo mvura nekuti ndiwanewo zvekuti ndiite. Toilet handisati ndanayo munozonza kuti memoko muwarwara nekorera vachienda musango chichi. Saka ndo zvinhu zvandakukumbirawo pari zvino kuti ndiwanewo zvekuita pane uswera ndakagara ndisarambe ndichingozokumbira kuti ndibatsirewo neicho kundibatsira vanondibatsira but ndinewo zvangu zvandokwanisawo kuti ndiite ndichikwanisawo kuraramisawo maoko pane ndazoomerawo ndotaurawo kuti apa shuwa ndaomerwa but zvimwe ndichimbokwanisawo kuitawo ndega. Mamwe madzimai kavanotodonongodza kuti ndanchifunga kuita ichi neichi imimi chamuri kufunga imimi kuti chamunogona kuti aiwa ndiri kuno kumadziva chandogona kutanga kuita mukandipawo mari inosvika kana handizivi kuti mari yamunokwanisa kuti aiwa ini ndogona kuita project yakati kana ndogona kuita chakati chi? Inini handina project yanisingagoni because ndakashinga ndinozviziva kuti life yandakararama ndoinondiudza zvekuita because vamwe vanhu vaitoseka vachindoda ndichitoita dhakaboy zvekuti kana even mubhiridha wanguka aitoseka achitoti nei mama imi
kuindava ndakabhuya wangu wandotofamba necheche asi ukwanisa zvamunoita izvi ini nyangwe projekti yehuku ndinogona kana yenguruve kana nguruve dzacho andogona futi kana kugezesa ndozvikwanisa zvese. Makazvidzidza upi maimoko? Ndakakura ndiri nherera, ndakakura naambuya, saka pamusha pandaigara naambuya hatisi tanga tori vanhu vaambuya, saka zvese mabasa epamusha aya zvidiki diki ndozvikwanisa zvangu. Sometimes ana mwe wangu vaigona kundiitira zvimwe zvinhu zvavanofunga kuti vaindirwadzisa but ava ndinotoziva kuti ndakakura nazvo. Zvazvitori muropa. Zvanga zvitori muropa. Iwe funga kuti vari kuita utsinye ndaigona kuzongorwadziwa kuti sei vachindidaro but tumasimo ndinoita. Saka izvozvi kutoratidza kuti amweni makatovaregerera. Ndakatovaregerera zvese ina handina na problem nawo kutoenda kwandakatoita nezuro inyaya ngozoti amweni wangu havo vanomukira kunyanya kumukirisisa stere kwekumukira kwekudarika kumukira kwakumufungire imi. Ndaida kutosvika ndichitonyatsotsvera chivanzi ndosiya ndasuka ndovabvunza kana pane basa rodaitwa ndosiya ndaita ndandadzoka zvangu kumba kwangu. Ndakavaregera nabasa nazvo ndoambuya wemwana wangu. Ukama hwedu hausi kuzopera because tina juju pakati. Saka ndakavaregera ndisingazivi zvavo mumwoyo mavo kuti vachinazvo sei. Because nezuro in fact ndakatopererwa ndichisvika baba juju vasati vaenda tine zvinhu zvataitengera mama zvekuti inini ndaingonzwa mwoyo wangu kuti dai ndaitira mama chakati dai ndaitirawo mama chakati but ndakashamisika nezuro vari kunditi makatama panapa makasiya zvinhu zvenyu zvakati nezvakati nezvakati. Ndakangoti handinokwanisa kutaura zvakawanda but ndakawirwa nezvekutaura zvakawanda panguva yachona. Ndakangoti mama munoshandisawo but murume wenyu kana uyoyu munogezera maoko kana kuti munomupakurira. Ndakatopererwa vachindifunza kuti komaplates ayi but takanga takamatenga tichiti tikutengera mama but vakazinge vakuda kundipa nesuro. Ndakapererwa kuti kuinda. Ndakangoti aiwa inini ndinawo ndobva ndatonyarara zvangu. Saka kuuya vari kumboya here kuzoona pamba? No, kubva musi wandakatotanga kutovaudza kuti ndakumbonotenga zvitina. Zvese zvandaita handina chandairegera kuvaudza. Ndaitovaudza mama ndakundotenga zvitina. Mama zvinhu zvangu zvapakati bhiridha auya. Ndova ndakatokumbira mapoto. Ndikati mama ndipei mapoto ekubikira bhiridha. Vakangoti shandisa arimo mukicheni. Shuwa ndakakwanisa kuti ndimamaneje kuti zvikwane kuti ndibikire mabhiridha achona. Ava nombobvira vakapatsika. Kana nanhasi ndovana ndisingasiya yangu kuti vanopazive here kana kuti havapazivi handizosiya yangu kuti Tanzania handiti pamusoro apo here pamba pavo tisingazive pamwe kuti vanopaziva kwandiri kuzama kutsanangura ndekwekuti kupasvika pamwe vanosvikawo pamwe ndambobuda ndisingazive wangu but inini ndiripo handisani ndambovaona hangu vachisvika. Even ana maiguru vaya vekuharare vaikana zombofonawo here kuti tikunzwaka kuti kwane imba kana kuti makabva pamba kana kuti chi? No, hapana akambofona. Ndingori ne1 chete. Munhu iyeye handidi kutaura zvekunyipa. Munhu iyeye anomira neni. Zvokuti ndogunotonyara kana kutaura zita rake panapa nekuti ndozoti vana vavo muokomo vakazozvinzwa yatova nyaya mufamily. Ndine munhu ari mufamily mavo anomira neni zvakanyanya. Even pandinowana dambudziko ane help anotondipa. Ivo vanotofunga kuti haasi pamba pangu pati anotopasiva. Panapa nyowani? Panapa nyowani panapa. Akatouya? Akatouya. Vanofungidzira kuti haasi because tine dzimwe rodhi idzi dzekuno kusero dzekuti anogona kungotenderera nekukunhu havamuoni but anotoziva zvese kana kuti ndapape kana kuti ndakaomerwa nyangwe ndikatoshaya upo sebaba ndakatofanira ndikati ndina upo ini zvikanzi mirai tiite plan. Ivo vanotongedza kuti panapa hapaziva but yarupasiya. Ivo vanototaura naye even pavanototaura nyaya dzemusha vachironga kuita seichichi anotodzoka neruzivo achindodza kuti iwe mira wani zviri kudai saka yoita so. Aiwa tichipendera mashoko enyu kune vanhu vakakubatsirai kuti izosvika muno nhasi tichiti aiwa tagaramba mumai Malcolm nezvese zvamuri kukumbira izvi mashoko enyu kune vanhu ivavo ndekuti kudii? Handizivi kuti ndovatenda nei kutaura chokwadi but ndinongoti Mwari dai avaropafadza awedzeri pane pavakatapudza kuti vapewo amai Malcolm naMalcolm kuti vagone kurarama nhasi vachifarawo zvatiri kuita nhasi. Ndinongopa kutenda
kumhuri yese ine chayakaita pamusoro pangu. Handigoni kuti nditende. Sometimes ndinotombowana nguva yekuti misodzi yangu inobuda ndichimbofunza kuti pati Mwari makapinda pavanhu vese ava kuti vamire nini. Ndo hama dzangu chaidzo idzi, because hama dzangu chaidzo dzitori nemamwe mashoko adzaitotaura. Even vamwe vakatombondiudza mashoko avakambotaura, hama dzangu chaidzo dzekumusha kwedu. Vamwe vakutotaura, vamwe vakutoda kutoswedera neni because vamwe vanotofunga kuti ndine mari. Mune ere mai makomo? Mari yatirikuzama kutaura ndeyekuti vari kutoona unge ndatova millionaire, ndatova mbinga yekutoti vakangofunga kuti vane chavari kuda kutoti ndipe mari. Ukatoudza kuti handina mari ka itori mhosva. Unenge wa-upgrade akaizvati machinja. Pamaichema pamaiti ndiri kurara namwene natezvara. Asi izvozvi maakuraramiga machi, maakugara ndiri pamba pangu. Kutotaura kunoku ndakavaudza kuti ndakavaka kitchen. Vari kutoti ndiri kunyenya. Matombinga. Vari kutoramba kuti ndiri kurara mukitchen. Hanzi utori imba yatakanzwa kuti unodovakirwa ndo yakavakwa. Ndakazomboti imbouye mbona pandiri kugara. Muri kutadziswa neina ndirimboni. Vakangotora ite sike ndakavamirira kuuya kwavo. Aiwa, tinotenda mai makomo. Ndizvo zvamataura kuti aiwa ndikudawo toilet iko zvino nemvura, ungava mugodhi, ingava bhoho, vanokwanisa kuita se kukuchererai sekubatsirana kwavanga vachingoita nemi kubva paground zvinhu zvichinetsa kusvika nhasi uno tatogara mba makomo ndomata kutoitira interview. Last time I remember takatombotatarika kuti toitira kupi kwe-interview yacho, but iko zvino zvanaka kuti tatogara pai mba menyu takutoita hurukuro dzakaita seidzodzidzi. Ichokwadi zvese izvozvo tinonzwa kufara. Even mwana hembe kana inini ndine vari kundibatsirawo even nechekupfeka chaicho. Nekuti zvinhu zvacho here zvanga zvakangooma. But handidi kunyepa. Ndiri kubatsirwa ende ndiri kubatsirika. Ndine vakawanda vamwe vachiri kupawo mapromise. Ndoziva kuti vanozviita nekuda kwekuti chakambovapa kuti vandifonere vachiita sei kurwadziwawo nekuda kwangu. But ndinongonzwa kutenda. Handitozi ndiri kutoshaya kana kuti ndotaura kuti chii nekuti ndiri kunzwa kufara. Ndiri kunyatsonzwa kufara because vamwe kawanda vakasvarira, vakawanda havana kusvarira. Saka inini hangu ndindakaitirwa chinhu, ndiri kunzwa kufara. Ndinongoti musaitira inini ndega. Kune vari kuchemawo, kune nherera dzirikowo dziri kutamburawo sematamburiro andaita. Vanhu vaMwari musagumire pandiri. Dzibatsireiwo sekundibatsira kwamakaita. Ndinonzwa kufara ende ndinotenda chokwadi. Kana mwana wangu chaiye akutoziva kutosarudza kutoziva kuti poriji harina shuga. Hanzi harina, anotoramba ukamupa asina shuga, but ndiri kurangarira kuti Juju ndakamurayira mani asingadyi poriji risina shuga. Mwe musindombodawo mutesta kuti ndione kuti achiri kuzviziva here. Akutoramba. Akutoramba Juju kuti adye poriji isina shuga. Kana maheu kumupa asina shuga, anchema. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe, mai makomo vari kufara zvikuru. Vari kuti ivo iko zvino chava kudiwa mhuri yeZimbabwe ndechekuti mukwanisewo kundivakira toilet nekuti handisati ndava nechimbuzi chekushandisa. Kwandiri kuchera mvura kwacho kure kuti ndakabereka mwana bhaketi pamusoro. Vari kuti vanokwanisawo kundicherera bhoho ungava mugodhi wekuti ndingokwanisawo kuwana mvura yekushandisa. Nhamba dzamai makomo ndo dziri kubuda pazasi pescreen. Sekuziva kwedu sekubatsirana kwese kwatanga tichiita navo, vane hama dzavatenda, dzimwe dzacho munodzinzwa pamunoona program inoi. Tiri pano paZim News Beat TV Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, tinoti chisarai. Ndandichifumbirawo kuti nditsanangure nyaya imboni pokanguva mbichana. Ndinyatsotsanangura pamavambo kusvika pandiri nhasi. Chakatanga ndichiroorwa, ndakaroorwa 2022 musi 11 October. Hatina zvainetsa Changamire. Kusvikira amwene vangu vanga vari kuno kumusha vakazouya. Musi wa 19 October amwene vangu vakasvika. Handizivi kuti chii chavanga vandishoora kana chandandatovatadzira because ndaisingavazivi yet office time yangu kuvaona. Vakataura kuti mauvhinaro reushu enda kumba kwenyu. Changamire ndakaremerwa zvikandiomera zvikandirwadza. Musi wa 22 October nekuda kwekurwadziwa kwemagariro ndakasimuka ndokuenda
kumba kwava mumina kwaharare ikoko. Hanzvadzi dzangu ndobva dzandichidzokera, ndakadzoka Changamire, ndairara panze, zvinhu zvichioma zvichirwadza. One day ndakapotsa ndarepwa, ndikazobatsirwa next door nchidedzera mbavha. Vana mai vaitovhura maketeni vachindidongorera vari mumba. Ndikasondonunurwa nevanhu vekupolisi. Polisi ikazouya neni ikataura kuti uyu mwana hanti anogara pano here. Polisi ndeye pabudiriro 2. Zvikanzi any problem yekuti anorara panze. Ndakarara panze mazuva 3. Andinozorara panze. Asi murume wangu aigara ari mumba. Pataitaura pafoni aitaura kuti anga asingaendi kubasa Changamire. Aitaura kuti zvichanaka. Musi wandinoenda kubasa zvinhu zvinoita. Ndakazouya kuno kumusha ndokubva ndasiwa. Changamire handidi kunyeperai. Murume anga asingachafoni. Hapana zvaikwanisa kuita. Kana kuti andiite sei ndikada kumutsvaga. Paiva kutukana nekutaura zvinosiyana siyana. Kusvikira one day mama vaizviziva kuti murume wangu ane mumwe mukadzi waari kugarisana naye. Ndakagara ndakauya kuno kuNovember, December. Musi wa 31 December ndopandakazodzokera kwaRai. Mushure mekunge ndakauya munyika ino yemadziva ndasingazivi kuenda kuchiprofita kana kupi. Ndakazvitakura. Mama ndobva atiratidza kumapostori pataienda tichiita sei. Ndanosvika kumapostori kwekwe munhu uya akuda akanzwawo tsitsi. Amweni vangu murume wangu akatombowisa kuno kuti kwaRai kuita zvekundinjenga kuma 3 AM. Auya kuzoti vataure hambenoti ing'anga here kana kuti muprofita here kuti vaone mushongo wekuti ndibviswe nhungu. But murume wangu ndisingazive kuti weamwe wokundida here kana kuti chii. Akandipa ini nchibva ndaramba. Ndokubva zoti papaya zvikanzi tachida kutobvisa nhungu. Ndikati saka musiwe ndakazoenda kwamadzibaba vaya. Musiwe vakanditenda wega. Madzibaba vaya nanhasi kana baba handifungisa kuti vangu vachiziva chokwadi. Havana kundiprofita Changamire. Vakatimira ndikuudze mwanangu. Ndati ndakakutarisa ndanzwa tsitsi. Ino handidi kuprofita. Ndoda kuudza mwana wako wanga uchida kuzviuraya. Vakupe mari uende kune murume wako. Chokwadi mama wakabva wafonera. Vesina baba. Shuwa ndokumhanya chikanzi mwana uya ndoda kugona kutotata chichichichi. Ndokubva ndatopiwa mari. Baba ndovakanipa mari. Ndokwira basi ndokubva ndaenda Changamire. Magarira andaita kwaHarare nemurume wangu. Taigara nemukoma waamai. Vaiva 3 rooms. Ini ndairira mudining. Murume wangu airira muspare. Taiita nguva yekunzi nhasi Mauvini anombouya mubedroom. Ndomboenda kuspare kana kuti mudining. One day ndakazosumuka ndatoudzwa kuona mwanzi iwe usapuse. Ndokubva ndasumuka. Ndokubva ndaenda. Iye akuti wanzi nani pinda munomu. Wanzi chii nani pinda munomu. Ndikati nhasi itoite mama waindibva imba yainasirika. Zvikanzi Mauvini chii chiri kuitika. Zvikanzi mejuju vati vadaurara neni musiri kuda. Ndikati manje inini kani. Hazviite nhasi ndiri kutoda. Chokwadi Changamire mama wakangozoti Mauvini buda. Handidi kunyeperai nebonde takabva tandoita zvibva zvatopera hatinangana kuzomborovana. Changamire chazoita kuti ndisvike pano ndakuita ndichiri nekuti mutoro dodo izuva rese. 15 October maproblems taimawanda musemumba achishaiwa. 15 October murume wangu akabuda achiti ari kuenda kubasa. Takatoperekedzana. Kutukana taimbotukana nekutonetsana nekutorovana. But musi iyoyo nyangwe ndikanzi nditsanangure nyaya nhasi. Handidi kunyepa handina kana nyaya. Akatobuda achiti ari kuenda kubasa. Murume anotsoka. 11:45 amai vakapinza itori mufoni kuti Mauvini hachauya. Ndikati koenda. Amai vakatanga kundifonera mukoma waamai vake. Ndichibva ndafonera mama wekuno zvikanzi ndizvozvo. Ndichibva ndazotsvaga iye akandiudza kuti ndiri kutoyozotora hembe. Ndikati uya izvezvi kana kuti mangwana. Changamire zvakandiomera zvikandirwadza. Ini ndiri nherera handina vabereki. Ndakaenda kune vandinoti vabereki vangu. Vakandiudza kuti hazvigoni. Dzokera. Ndikakwira bhazi ndikauya. Ndichiuya ndakaudza baba wakati gara. Amai nerweseri. Ndobva wafonera murume wangu kuti kana une zvauri kuda. Amai juju tavati vandotora zvinhu vauye kuno. Mhanya izvezvi undotora zvauri kuita sei zvauri kuda. Akaenda nemukomana anonzi Munashe Manyika. Inini maki yangu ndandauya nawo kunoko. Ndokundosvika pana landlord. Vakatokumbirwa maspare key. Vakati hazviite kana mai juju vasipo.
zvikanzi aiyo itonzwai amai vangu tiri kutowirana mukadzi wangu atori kumusha tatoenda kuti tigadzirisa chokwadi landlord ndokumba makiri maofi ndobvatora zvaida iye ndazondosvika akundopinda mumba hamusi colandlord zvikanzi nejuju inga makabva pana pamunombo ndidzoti mukuenda kubhindura kusiri kwamamuri ndiko chokwadi zvikanzi ndofembera here akauya nemunin'ina wake anonzi munashemanyika nemumwe musikana vakapinda mbaumwe vakatora zvikati zvakati amwe nevenyu mimi vakatofona tiri pano chokwadi nyaya yangu yanga isati yazikanwa nevillage changamiri ndikadzoka ndikaudza baba pesapa ndaishandisa mari yandaitsvaga ndega baba vakazonditsvagira $7 yokuti dzokerei mutotora zviriko plus kwanga kune firiji yatatapuwa namai yekuti tisanoushandisa ndoyandainyanya kutyira nekuti zvinhu zvenzi zvatokudiswa panze chokwadi changamire ndakaienda ne$7 musi uyoyo ndisati ndasumuka takatukana naamai ndoda kutaura chokwadi ndakuti ndisiye mwana musi ndichiuya 26 October ndairwara ndichipera simba ndichiita sei ndokubva tachizoenda kumadziro ndakaenda naamai mushure mekunge ndaenda kubasa kwaMalvin ndokubva ndaziva kuti Malvin aimwa mapiritsi ari kubasa kwake achihwanda asi nini asingandiudzi ini ndazouya kunoku ndopandakati amai ndiperekedzei ndoda kuenda kundotestwawo nekuti pane zvandisiri kunzwa zvakanaka chokwadi changamire ndakanosvika ndibva ndatestwa ndibva ndabetwa HIV positive ndakarwadziwa zvikandiomera asi ndakashinga ndikaramba ndiripo ndakandotora zvirwara ndikadzoka mwana ndakabva ndanzira mwana nesi bvisa mwana pamukaka kuitira kuti sinzi wakazara mwana uyu uri negative mwana ane mukana wekuti anogona kunge asina chirwere chokwadi ndakabvisa mwana wangu pamukaka kuti ndiende kunai kuHarare mwana zvazvisingagoni nekuti ndandisina kana chikafu chekumupa kana mari ndandipawa $7 mese mazvozvo inokona kusvika kuHarare ndokuti amai mwana amai vakati modozondoudza hama dzenyu kuti ndakutorerai mwana ndikati amai sarini pandakambodana ko pamakambondibira mwana ndiani wandakataurira chokwadi changamire ndakambobirwa mwana ane mwedzi umwe chete ndikazoenda kuti kupolisi mwana akazodzoka ari kuna amai vavo mukoma wamai vachona mukuru vati Malvin ndiyangoya nemwana achiti kwaizonditanetsana namai juju saka ndauya nemwana mwana ane 1 month ivo ndobva wanditi saka zvine basa rechi handiti muzukuru wangu zvekuti ndinova nekususpekta kuziva kuti vabereki vanofanira kunge vaiziva kuti uyu ane chirwere saka vangu vakutya kuti tinotapurira mwana chirwere ndomapuirwa ndikazoita mwana saka musiwo ndakazovabvunza kuti nhasi makutya uchisara naye mwana ane 6 months asingachayangu kopa makambotora achiyangu amai vakapindura zvavakapindura chokwadi nekurwadziwa ndakavapindura ndini kunyepa changamire kusvikira ndakatomboramwa mari iya ndikavadzosera baba ndikati handichazvikoni handichaende kuHarare kwachona nekuti handichazivi kuti chakukopotera amai mwana here kana kuti mari yamandipa baba tikaenda kuna sekuru agwe kwesekuru agwe kwakati aiwa kwirai bhazi muende amai hapana chakaita ndakanotsvaga ndega mari yebhazi yekudzoka nekuti handinako kuti ndingachengeta mwana wangu ndikadzoka ndikagara situation yandakazotanga kusangana nayo pamba zvaindirwadza zvaindiomera changamire zhizha rese ramaiona mvura yechinaya iyi kungava 2 o'clock pakati pousiku ndaiona amai ouya kunokadoko nababa tairara tese mukicheni zvaindiomera munhu wandaikwanisa kuudza zvinhu izvi ende munhu wandakagona kutora kuisa padhuze pangu village rese ndaiudza mumwe anonzi amaibhuli ndichitanga kuroorwa mushemomu ndakaudzwa namama kuti ndisisi vavo handina kuziva kuti ushamwari huya hamena kuti hwazodini nekuti vanenge vasingatinyatsofambidzana zvakadini zvakanaka ndakaenda ndikanaudza mama kakati kuita umboko so mama vaendokuchuzi uya vakuda kutsiura mama kuti ko imimi zviri kunzi nemuroora murume wake akaenda zviri kufamba sei torei mwana uya apedze nyaya yake kubvira musi uyo ndapapurasangana saka ndakandoudza amai vakanditi ko imba iri kudonha here ikati handisiye zvikanzi vabvunze pamwe inogona kunge ichidonha kana ichidonha iwe unoenda pasekuru wagweko handi pane musikana aripo undokumbira kuita sei kurara musi uyo amai havanoziva kuti ndafungei ndikati asi mupamune muchityaurawa nemheni
hunzi namai kwete kana tirimo inogona kungotora nyangwe muno mukicheni ndikatiko hunzi mapangwa totya kuti kana mheko ikauya inogona kutitorera mari atatirimo iva vanoziva kuti ndabvunzirei ndikubva ndanyarara zvangu. Second challenge yandakasangana nayo chikafu changamira kune vanongo mapirisi eHIV munogona kunditopurira ndinosvika nguva yekudedera ndakadzidza kupinda muvanhu nyaya yangu hapana munhu asingaizive changamira ende handichagoni kuti ndiite secret kana munhu anondibvunza ndinomuudza because ndotsvaga ubatsiro. Chikafu chakatanga kundinetsa ndakagona kupinda muvanhu kuti ndigone kutaura nevanhu ndiwane chikafu chekudya ende zvechokwadi ndakararama. Chiuyiro chandakaita kubva musi muna October changamira kusvika zvandiri pano nhasi handizive sipo handizive kana bhututsi remwana ndozvionera. Saka muchiona ndiri panapa kudai so ndaremerwa kana kuti ndoita sei kana zviri kutaura kunzi Mauvini kuita sei nekuita sei ini ndinoti kunyepa nekuti ndine humwe umbowo hwandinawo hwokuti Mauvini anonzi vanoti haasi kubatika kana kuti haasi kutaurwa naye. Mauvini anotaurwa naye changamira zvekunzi Mauvini haataurwe naye changamira. Mauvini anotaurwa naye mazuva ese. Pakaita musikana aifona achisenda mameseji changamira achituka sezinotenga ende zvaaituka munhu iyeye zvaiva zvekunoko zvekuti iye ari kuzviti ari parara achigara naMauvini inini kunoko anenge azvinzwa nani ende anenge azviona kupi. Number 1. Right, zvawataura it's enough. Singaro ngwanya utaura ngwanya yanyamtuka utaura kagogo ruke ngwanya utaura kuramira muzviyere kuti mashadziko wako kurai ngataure takadai so ngatisanganei 1 minute what did I do start nditi Percent. Ndizvozvo Wednesday ndiri kuuya ukaponda madzima tosangana ukaponda musi wechitatu na10 o'clock uya naadzimai vako niwo unofungidzira unowirirana naye zvamunoona kana chirara pamusoro penyika tisagadzire matambudzano kutsvaga ngozi mumba nomararamiro atita mwana izvo zvikiitika zvese izvi hazvinakidzi. Mwana uyu ndataura dheti pepe ndakakuti mwana uyu ngayanga inotaurwa musi wechi sandi ndakazoona mufano wangu mukomana akundifonera kutaura kwafoni kati handina nguva yekutaura ndokata foni akauya kumba uku ndakazomupa mari yebhazi yokuti adzoka auye kumba kwako muroora wako tosangana nomwana wako naadzimai vako newo pamwe chete musi wechitatu kana zvaramba toedza zvimwe kushungurudza vanhu mudzimba ndokuri kukodzera masuicide yekuti vanhu vasvike parufu ende uri kuona mwana anenge ari muprogramu sezvaari izvi wabva nekumba kusvika panapa ndayanetsoka vabereka hana kwanobva kupi kumusha kwamutoko. saka nawo manje izvozvo hazvinakidzi but zvinopera tosaka tiripo tichitonganyika mari yebhasi dzokera unombotenga sipo uye musi wechitatu pamhiri panogara chako musi watakaenda tichibva kudare kwagoche pamakatidaidza aiwa musi uyoyo takandosvika zvakanaka mangwana achona kana izveso kuti nditi baba chaipo mamuka sei zvakaoma changamira nekuti ngatori nevanhu vanotodza kuti tiri kugarisana sei mukicheni munhu akandifumura but inini hangu handina basa nazvo ndinongoita baba mamuka sei baba maswera sei kamari yamakandipa $100 ndakazokwanisa kutsvagawo foni ndikatenga foni ishi imwe yachona ndichibva ndatengawo chikafu nekuti changa chisiri kutobuda ndakatengawo chikafu $20 ndo chikafu chatiri kudya saka hapana kuwadzana
aiwa hapana changamira kwa amweni makuseni nhasi ndatomuka ndobva ndagadzira ndatoita basa rangu rese ndikati mama ndakubuda baba ndotoiti mamuka sei vangoti utamuka zviya zvekuti unotonyatsoona kuti hei pakaipa asi mama ndatoti takumboenda kwachifu Nyamaropa zvikanzi kwakanaka here ndikati handiti ndiuye ikoko zvikanzi hapana chiri kunetsa here ndibva ndati aiwa mama hapana zvikanziwo ndikati ndobva ndapinda muroti saka ndichizosvika ndichiona sekurenesi ndobva wataiwo tiri kuvada saka tazovafonera asi pane zvinhu asati asvika kubva pavafonera uri kubika pako wega kwete changamira chikafu mumba imomo saka mazuva ano pamari dzaupowa kutengawo chikafu imomo ya tine mari yatakavimbiswa yanganouyo uchiri kweuka pane mari yaukanzi une vari kuuk vana vari kuuk vada kupa mari $200 chandiri kuramba ndechekuti kana kuno munhu anoda kubatsira ngawe direct kuna mambo kwete anobatsira parodi anobatsira anouya direct kuna mambo mambo ugamuchena kuda kudambudziko rako ndo zvatinoshanda nazvo kuti tingashange nokuti munhu anongoti ndafuka kuti ndobatsira mwana ari kutambudzika no you don't want that system saka munhu anoda kubatsira anouya pano pamberi pamambo otaura kuti panapa tine mumwe munhu auya anoda kubatsira akanzwa dambudziko rako ane zvinhu zvaanazvo vandivinga vakandifona zvinhu izvozvo ngazviuye tione amone nengine iwe musoni endai mutora zvinhu kumota iri apanza inga pabhenji isa pabhenji ndione musaise doti munhu azogara ipapo doti munhu azogara isai pasaidi pamwe pacho bata ako zvimwe zvacho mupei abate magumbezi mamwe tuwai iwewe gara kana waona zvomuno zvichikunetsa enda kumba kwako right ndichava nenguva yekuti taurei zvangu but ndinoda kuti zvinhu nhasi zvakandiwandira mapuresha angu akawanda dzimwe nyaya ndichasiya tichaenderera mberi tine mari yakataurwa nguva yapera ichinzi chauya futi 200 unayo okay tine mari inoita $200 yauya futi yabva kuuk nevamwe vana vari kutaura kuti ticharamba tichibatsira ndine imwe yandakasangana naye futi yezvimwe zvinhu zviri kubva kunotoni kune mhuri yekunotoni mune muzimbabwe yakati toda kumuvakira pokugara vaunganidza zvinhu chasara kugara pasi mambo vakati pokugara tichapa mambo vakati pokugara tichapa saka pokugara ndiri kupa imi vanozvishuwo zvomuye muite ndotarisira kuti muri kumupa chirauro nomunyoka asi noda kuti awane paanoita project yokuchengeta huku nochipo kuvaka pake awane pokutangira pamwe okay iyi yandapuwa panapa imwe yacho yanzi iri mufoni saka panapa ndapuwa $100 kwasara imwe yacho ndikuda kuti ndigamuchidze ndichinzwa kudzamirwa taizviziva kuti ndo zvatichasangana nazvo hataizviziva kuti vana mudzimba umo havana rugare rwakaita se rwakanaka but now unokuda kwokuti tinenge tichitonga nyika ndo zvatakusangana nazvo ndosaka muchinzwa paipai pachizinda first lady ngatitei nhanga negota zvinobatsira vanhu pakurarama saka ndinoti mwana uyu zvaawana zvinhu izvo anoda kuperekedzwa kumba kwake zvikwanise kuita kuti zvakawanda izvo ukaverenga magumbezi aya takarima foja takatadza kuyatenga takarima foja takatadza kuyaita se gosari yapa takatadza kutenga kumba kwangu handikwanisi kutenga gosari ripi irori but ndinodzamirwa iwewe sekiritari woenda nomwana wekumba kwake nogrosari rake unomuisa kumba kwake munopiwa mari naachirapa $10 yomudare munhu muisa fuel mota mako enda unomusiya kumba kwake
mwana uyu asi kutaura kwauya kana zvadai kutaura kwauya asingamude anomuda vakuchofera padhuze ana asekuru vachawanda ana ambuya vachawanda ashamwari vachawanda ndokuti pano kudya ndosaka manzo ndakati kana zvichiuya zvese ngazvingoya direct kunani kuna mambo ini ndini muridzi wazvo ndative kunotoni vari kuuya norori next week yetu patiri kutonga vari kuuya norori kuzoita hand over zvokuvakisa nokuvaka zvinhu zvacho zvese kusvika zvimba zvaita se zvapera tichakumbira kuti vana iva kuti kana vachikwanisa ngavamudzirire bhoro paite project yemadiridziro nyika ifambe mari yangu inini iri mamuri tinokutsikana here imi ndimi mumari yangu ndimi noupenyu wangu mwari akuitirei zvakanaka right mutambidzei mwana unoona foni iyi last time akapuwa foni iyi akapuwa foni pamwe pacho wakomana kana tichinyengetera kuna mwari kana tichivereka futi mabhuku atisavereke pahard cover ngativereke mukati saka ndokumbira hangu